kutarisa nhoroondo yekutanga kwezveland reform. Ndofunga yakaitika about 3 times land reform, but kubva pezvakatanga kusvikira nhasi, kana ndikakuti kwemurimi mina sinongedzerawo munhu wana akaremara akapiwa land, you will be surprised kuti hapana. So by attending this, tikudawo kuti tionekwe, tizikanwe kuti tiriko. Disability does not mean we are not capable of getting into farming. Tinotozvigona. Kuti chakanakira land ndechekuti ndiyo first point of empowerment to everyone. Once I've got the land, I'm fully empowered. Takukwanisa kurimawo, takukwanisawo kufuya mombe nezvakawanda wanda. So ipapa apo ndipo panotangira empowerment yedu persons with disabilities. So I'm very happy kuti watidaidzwa kuti participate in this program, and I'm sure kuti this time around what we are going to discuss here, especially anything that has to do with the disability, is going to be taken seriously. Zara ndinotwa Maika Majiwa, ndinorima kuMashonaland East, ndiri secretary weMashonaland East Province yeZimbabwe Commercial Farmers Union. Ndinorimawo seed maize nemamwewo macrops pafarm pangu. Zuva ranhasi rakatikoshera because we are talking about issues to do with equitable distribution of land. Saka zvinoreva kuti wana minda kwakadii kwakaenzerana. Inini ndichitaura nditori panapa, offer letter yangu yakanzi Maika and Linda Majiwa, iri muzita rangu nani namadzimai. But you find kuti vamwe vanongoregister matsamba avo eminda mazita avo vasingabatanidzwa chinhu nemadzimai. Sometimes madzimai vanozoita problem, especially kana iwo as a farmer usisipo. Saka mamwe maproblems atiri kusangana nawo ndiwo yekuti hatisi kuwana support yekurima, financial support yekuti tikwanise kutengawo mainputs yekuti tirime tive viable. Financial support inonzi toda matitle deeds, and isusu hatina matitle deeds, but tinotenda kuti hurumende yedu iri kutibatsira kuti tiwane matitle deeds. But matitle deeds iwawa ari kungotinetsera pachinhu one chekuti tikanga tisina mari tinozonopuwa mari kubhengi yekutenga famu rako. Saka pakutenga famu apa ndo pari kuita nyaya, because mafamers mazhinji vanofila kuti hatifanira kutenga famu nekuti takaresetliwa tiri protected neconstitution. Saka tingofanira kuwana matitle deeds. Of course tichibhadharawo matransfer fees, but not purchase price yefamu nekuti mari yacho hatini. Saka ndikapuwa chikwereti kubhengi, title deed rangu zvatorawo kuti rane chikwereti, handichagoni kurishandisa kuti ndinopuwa chikwereti chandirikudai nini chekuti nditenge mainputs, kuti ndikurira zviri kuomera mafamasi, nekuti asi anoenda neregion. Inini pafamu pangu vandiri ndikufanira kubhadhara $75,000. Saka ndikufanira kuwana, handina mari yacho zvinoisa, ndikufanira kuwana chikwereti. Munda wakakura sei? Munda wangu wakakura about 120 hectares. Saka zvinenge zvinoveka to about 5, zvinoenda neregion $500 per hectare. Saka mari iyoyo iri kutiremera semafamasi, nokuti kwatiri kubva uku hatina kunga tiri kunatsorima zvakanaka. Kune vashoma apo nepapo vakanatsobudirira chaizvo, but vazhinji vari mafarms, especially ma-A2, mafamu ema-A2 wane dambudziko rekuti mari chaiyo havana. Kana dai ukarima fodya unongofunga kuti waita mari, asi mari unongoburitsa uchidzorera. Asi kuti uite kuti uri kuwana profit chaiyo kana kuti pundutso pakurima kwauri kuita inenge isipo.